President Nelson Chamisa vasoudza Idi Mnangagwa banga manje vasonyatsokuwabudira pachena akanyatsokuvaudza chokwadi chaanga akagara asikadi kuvaudza. Mune Zimbabwe mashoko atogwana Nelson Chamisa achamisa munhu wese nokuti munhu wese abva atova nehopu maari. Kunyange munhu aiti ava Nelson Chamisa vava pasta kana ava murimi ava vazoona kuti aiwa ndofuture president wemuZimbabwe. Saka mina mashoko ataura ndopanda kuti vosubscribe wolike wotina on the bell icon nokuti munhu wamunoda muchinzi responding to critics who question his capacity to deliver on promises of change. Chamisa delivered a resolute message over the weekend. Anoyataura mashoko kuti it's settled, wait for its manifestation, it's a done deal, declared Advocate Nelson Chamisa in response to negative comments aimed at him. Aya ndo mashoko anoyatogwana Nelson Chamisa. Sezvamunoona vaNelson Chamisa hapana zvinhu zviri physical zvinobatika zvavari kuita paground kana zvinoonekwa, asi vaNelson Chamisa vanoti vari determined to what. vaNelson Chamisa vanenge vachingoti aiwa dhiu rakatoitiwa, zvinhu zviri kungozadzikiswa chete. Mashoko atogwana Nelson Chamisa munhu vanombotemba nei. Saka ndichimbotudzai munoti kudii pamusoro paNelson Chamisa nokuti vanhu vakawanda vaivakritisa chiti vaNelson Chamisa vanongotudza nhema, maelections anongoya vodyiwa kuti aiwa tichaita change, pane zvatichaita tichafambira nyaya kuSADC kuAU but hapana zvavanozomboita. Asi vaNelson Chamisa izvezvi vari kungotaura mashoko ekuti dhiu rakapedzwa kudhara. Saka muri Zimbabwe tudzei mafungiro enyu noti kudii pamusoro mashoko ari kuuya achitogwana Nelson Chamisa. Pinai mucomment section medu, saka nosubscribe kulike channel tina on the bell icon. Tombochera maudisa nokupa PANE News Live.